Kwanza me Ruben murise nangoti nduye ndingokudairai just a quick one. A lot of you mamuri kungobvunza kuti vedu veNkosi ari kupi, why uri kuita mavlogs ako wega these days. Yes, ndiri ndega. Nkosi is in Mutare. Nkosi anogara kwa Mutare. It's just that panga paine misunderstanding nefamily yake, but we thank God vakazokwanisa kuzogadzirisana uye va pamwe chete zvekare. So Nkosi akadzokera kumba. Ndichazoita naye vlog kana ndichinge ndazosangana naye. Asi kune vanofarira Nkosi, please go and follow him pa page rake rakanzi Nkosi and the Trouble Causer. I hope ndakudaire mese manzwisisa. Now one of them, how do I look? How do I look nehembe yangu nyowani yandakatengerwa namadam Pusi vangu? How do I look? Vanoda ma-products, ndine mafuta ekuzora, ndine zvinowondesa, ndine zvinobvisa matumbu, ndine zvinoitisa mahipsi nemafiga. So thank you so much guys for the support. Mwah. Woo! Mune 100 gig haupedzi. Hapana zvandikunzai. Mune 100 gig haupedzi. Space. Netu terabytes dzemu iCloud. Saka chero kana kurekodha hama dzako dzese vachitaura mandiro avanokuita nemavengero avanokuita nezvavakavatadzira nezvavakakugona dzese hama dzako dzese haupedzi zviri kufambirana. All right. Aiwa zvozvozvozvo naimwa zvina uri utsi here vanhu sati munge usiri kuona zvauri kuita epo nemachipsi dziri nani pane mirinda neice cream. Mirinda inototapira ice cream inotapira zvekuenderana atori nani vasiyana nesauti newatermelon. It's okay. Ndikadedzwawo nemalays sezvakaitwa maive ice cream. Vakadedzwa? Vaidya ma ice cream every day, unoona? Vakadedzwa ma ice cream. Makapuwa bhaketi rema ice cream mukapedzai. Naivedu ende vanotomudena shame. Yakati ndapromotwa vakatotozana because vakatemerwa hembe vapuwa ma ice cream vakatochinjirwa kanaita. Saka nevemalays ndioneyo kusanganisa nepo kana vema-apple juice. Apple juice. But apple juice nemalays zvinotofambirana because you can have ndikuzama kutsvaga juice apo. Wow, in a natural way. Aiwa tazvinzwisisa zvinozongonopedzerana imomo bumbi imomo ari musoro imomo abude ndakamurekota ari mumoyo imomo abude ndimomanoka amai moyo wambira tado kukanganwa ma watomukangano ndikangana ndina 3 yemuna December yayo